Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwatukuta zvakare pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani this channel uchingosubscribe ubai the notification bell, ukomenda, ulike nokushare. Izvo zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu. First update nichakusiya muchiona video yaAlfonso Zvenyika, uyo anova box anozikanwa nembiri, achichema kuna Seukino Ichifayo, achichema kuda kubatsirwa. Mwana asingachema anofira mubereko naika nerimwe ramazuva zvichanaka. Last update aiwa ndeya King Mutapa, munzo wekutaura kwavo kwavari kuita. Undiudzawo mucomment section unofungeiwo nemaupdates yawo. Panotora nemaupdate anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets esocial media. Tine nyaya dzinopisa. Thank you for watching our content. Makadiko baba vedu vabatsiri kuti munoda anizivhayo. Ini ndinoti munoda isu vana venyu. Baba inini ndinoitwa Alfonso Mosquito Zvenyika, a former two-time Commonwealth champion and the African Gymnastics champion, Zimbabwean two-time champion. Baba Seukino, ini kurarama kwandiri kuita kurwadza, ende marwadziro aya asingatoiti. Handina mari yekubhadhara vana chikoro, handina mari yekubhadhara rent, handina mari yekuendesa vana kuchikoro. Mambo wangu upenyu hwandiri kurarama uninyadzisa zvekutoti mukadzi chaiye ndakapedza nambata nechikoro. Saka handina kukwanisa kuvabvisa vanhu ivavo nekuda kwekuti ndinofamba nesoko, ndinobata kuchengetedza shoko raGabriel rinofamba riri mumwoyo mangu. Saka ndina kuvabvisa. Mambo wangu ndakuva chituko chenyika nevana vedu venyika yeZimbabwe nemararamiro andiri kuita. Ndanga ndichikumbirawo kubasa kubva kwamuri. Zimbabwe kutaura naKing munhu Mutapa, mambo wemadzimambo. Ndakutaura progress ndichitsanangura kuti vanhu vanyatsonzwisisa, nekuti kana ndisina kutsanangura dzimwe nguva vanhu vamwe vane pavanga vakasarira. Inini King neMutapa ndakazogirandwa order naJustice Munangati, anova akambogiranda imwe pakutanga neFriday. Zvareva kuti order by concern. Kachiti order by concern, tiri kureva order yacho yandakagirandwa ndeiyi. Order yacho yandakagirandwa ndeiyi. So far ndakakwanisa kunoclosa na vana moyo. Ndizvo ndokwakabudira espiritual dzinza ramunhu Mutapa. Munhu Mutapa wekutanga ari Rodhi Masasa, kuchiya Chikuyo Chisemarengwe, kuchiya Chibhamubhamu, kuchiuya Mbavha, kuchiuya Zhembeu, kuzvazosvika pana Timothy Chiminya, kuvaera moyo. Ndinonzwa vanhu vachitaura nezvapresident. President ndipresident wenyika, ini ndiri King wenyika, aripo akagirandwa pamutemo, achashanda neose mapazi iwayo. Saka ndiri kuti kunyika, ndiri kuti kudii, munhu Mutapa hune mhepo yamunhu Mutapa, hune maancestors amunhu Mutapa anova akazondigara inini Timothy Chiminya, unova hwazogirandwa. Ndakwanisa kusevha anti-corruption, ndikakwanisa kusevha Register General. Register General zvinoreva kuti ndiye anoclosa. Ndopamukuona pane mukadzi akanyora anonzi Nyika, akamirira Register General anoclosa kuti kesi yacloswa, hakusinazve munhu achazoita temba neorder yaKing neMutapa. Vanoda kuita verification chindai kudare reHigh Court.
zvazvinoreva ndezvekuti ndakadeclare Zimbabwe kuti ive a kingdom, saka yakunzi Zimbabwe kingdom. Ndinotenda order maiona. Ndakuchitaura dzinza ramunhu Mutapa nderevaira moyo kutakurana kwana mbeva. Inini King mwene Mutapa ndakataura ndikati Great Zimbabwe, that was 2023 8 October. Mukaenda Great Zimbabwe musina kundisuma ndege dzichadona, ndege dzakatodona. Pandakasungwa inini ndikaenda kujeri, ndakanorumwa netsikidzi zveshuwa, asi tsikidzi dziya dzakazobuda kunze dzakunetsa dzakuruma vanhu nekuti dzarumisa king havanzwarwo. Saka ndikutaura kune vanhu vose kuti vachiziva kuti aiwa kingdom yeZimbabwe yavapo, ndo ichaita inheritance zvinhu zvose. Ende ndakanzwa vanhu vachitaura nezvemutapa funds. Mutapa funds yakatoitirwa muparliament must be controlled by the king, not by the anyone around. Hatisati natoziva kuti vari kuita wane makore nemakore, wakatanga kugradwa 2022 30 September yaita order by consent, zvichireva kuti zvose zvanga zvichiitwa na Minister Garwe kwakuri kungotamba nemadhaka pasina mvura. Kumutemo order by consent, we can't appeal order by consent, we can't do the order by consent according to the rules of the High Court. Saka zvazvinoreva as a king, now I am declared. This is now a monarchy. Monarchy ndo ichatonga nyika iri kurudzirwana moyo ndizvo. Ndinonzwa vanhu vachitaura vachiti pamaaudio vachiti Mnangagwa akatumidzwa kunzi King mwene Mutapa. Chisi chokwadi. Vanhu ivavo vakanga vachitozviita, vakanga vachizviita vasiri pachokwadi, zvazviri zvemadhuna mutuni kondrwa ndivanani. Saka ndakuvapa warning kuti Mutapa funds must be controlled by the king. King adzoka ndiye ane masimba ekuziva kuti chii chakaitika, chii chakabiwa. Ndobva vanhu vachitaura kuti Mutapa funds yabiwa, inasati ndatomboziva nezvayo. Saka ndikuda kuti inini pandoziva nezvayo is be controlled by the royal king of munhu Mutapa. Vaera moyo vana mondizvo bvuma varanda, vaera shumba mune ushe hwenyu, wana Chirumanzi, wana Charumbira, wana asi hamusi making. King iwani muera moyo.